mota kubanga. Iyo, wana hii. Yo. Kulian TV. Hazvina kumira mushe paZimbabwe iko zvine zvamahwani chaiwo iko mhuri yeZimbabwe ka nyaya dzaswera dzichiitika dzakawandisa ende mukaona inini ndauya handifariri kuti vanhu mujambirwe ndosaka tiripo ende ndosaka vanhu tiri pachivhitivhiti chinechi kuti muzive kuti chii chinenge chichiitika nai panapa tikutambira nyaya inosiririsa, nyaya inovhundutsa, nyaya inodonhedzesa tumusodzi. Handisati ndakamboona loss yakadai so ever since kubva ndichizvarwa. Several vehicles were reduced to shells after a fire broke out a garage in Mutare this afternoon. Recently procured Belarusian fire tenders proved instrumental in containing the inferno, preventing the flames from spreading and causing further damage. The Belarusian fire, it's another thing, but there is a reason why ndada kutora that article kutora muzoziva, but ndikuziva nje kuti kune vanhu vari kupikisana nezvinhu izvozvo. Vamwe vari kuibudisa vari kuti a fire at Anesu garage in Mutare has destroyed more than 50 vehicles. Preliminary reports indicating that the blaze was sparked by two city council employees allegedly who were attempting to burn garbage near the premises. The incident has raised serious questions regarding liability and compensation. Should responsibility rest with the car park owner, the council employees who started the fire, the respective insurance providers of the affected vehicle owners, city council since their employees were on duty? Saka nyaya iri kunetsa apa ndiani achabhadhara. It's a popular garage along Riverside Road in Mutare, commonly known as Pama Benz or Pabobo. Ndo pabvira nyaya yamangoswera muri kunikiri nayo ndo patsva pacho ipapo pamabenzi. Hazvina kumira zvakanaka. This is bad news, but tingaita sei? Panenge pakuda kuti pachingotauriranwa ka was moto mabviriro wacho awaita uyu. It's something chekuti chinosiririsa kuti tinge tichiona. But muri yeZimbabwe, without wasting much of your time, a lot is happening. Vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana. Ndo patasvika apa senyika inzwa izvi kutaurwawo pano this comrade pakaipa. Comrades and friends, how are you? Kwakwenda nyika hakusina kumira zvakanaka. On a very, very sad note, every day we are losing lives, be it in hospitals, Zimbabwean hospitals or South African hospitals. Vanhu vachingodya havo mari. President every day is always parading Wicknell Chivai. Chii chakadaro? Vari kudya nekumwa, vanhu vachifa nekutambudzika. Throwing lavish birthday parties. Vana veZimbabwe tozova chii? Kwakuramba takanyarara kusvika rini vanhu vachiita zvavari kuda kudaiso? iZimbabwe private property yekuti vanhu vanoita zvavanoda ivo pachavo, vachidya, vachiguta, vachimwa, isusu tichitambura. As long as usiri related to Emmerson Mnangagwa, unofa uchitambura. As long as you're not close to the circle yana Shona Collins, unofa uchitambura. Wonai motikari dzavari kudrive, wonai mapata anenge ari kukandwa nana Pokelo every day. Munditarisira kutambura kuri kuita vanhu. Madzimai mangane ari kufa vari mahospitals, asi hapana kana action kana one inenge ichitorwa. Every deal that is happening kuZimbabwe vanenge vachingopanana pachavo. It's time that people speak out. It's time that people take action, because tikaramba takanyarara, be it wherever you are, there won't be anything to say about Zimbabwe, and we need to speak out and take action. Whether you are a celebrity, whether uriku sector ipi zvayo, be it music, be it acting, it's time that people speak out. Everyone has to be an activist in whatever area that you are representing, so that we speak against this injustice which Emmerson and his friends are engaging in, day out. I thank you. Ndo patasvitswa apa senyika, hanzi kana usingatambe nana Shoni, kana usina kana ka connection nemhuri yeFirst Family, unoona kufa uri murombo, ufa usina kana send. Omanaka, what do you think? What's your take on this one? Because zvinhu zvekuti hatikwanise kungoramba takakula tichisiya zvinhu zvakadai so zvichiitika zvimhuri yeZimbabwe. Panoda kuti paitwe something. Action inodiwa apa. Ndosaka munzwa Mdarageza akagara taura kuti action muchaiona. And then Mdarageza, one thing that I like about him is
now iko zvinezvi ato ready, everything is set. Amen. Hanzi garai mune data munzwa kuti ndezvipi, what's the way forward iri kuda kuti inge tese ichisetwa koza komana chavo chete kungovhura nzira. Ndana John the Baptist vanozofamba nzira yacho vanenge varipo vakagadzirira zvavo kuona kuti chinhu chacho chinoita sei, chinofambiswa sei. But muri Zimbabwe ndine zvakawanda zvandinoda kuti ndishare nemi munge zvichisangana nemi panapa. Before I do that, ndoda kuzivisa vanhu vese kana uri muSouth Africa unoda kuregisterwa company vavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, zviri easy. Pane company inonzi Education Research ndio inokwanisa kuitira, usazoitirwa nevanhu vamwe pasi pemuti zvimangwana unozochema. Bata Education Research ndio company inokwanisa kukuitira zvinhu izvozvo yokuregistera, and you don't need to go kwavari. Iwo kungotora number idzi wotaura navo vari kwavari, iwo uri kwauri. Usasavhairwa nevanhu kuti una bank account mukore uno muSouth Africa, iko kune Education Research inokwanisa kuvhurira ungori nepassport chete. I think ndatojegeza ipapo, usazoti handikutipirei madhiri zvamanje terere munzwa zvekutaurwa panapa pakaipa icho Zvotaura ndemwana wageza izvi zvekupama zvinhu zvakataurwa futi naGeneral Story zvotibvise mari dzakadai dzakadai. Ini ndakatobvisa mhani kudhara mani, ini handidi second information mani. Ndakataura kudhara zvenyika yemabhunu izvi ndezvimwe ndezvedu, ngatinanganei nezvenyika yeusunungura. Chikamu chanyika yemabhunu wari mujeri inyika iyi yatiri kudai. Jesu akataura kudhara kuti ini ndatobvisa, Mr. D ndabva ndabvisa. Ndini Mr. D. As mari yekutamba $74 handisi miriyoni yasagezeni, asi dzemwana komana ari mujeru anotongerwa mhosva dzaasina. Ini handidi kuramba ndichingodzokorudza zvinhu Mr. D. Ngachiti ndikanda zvokudhakwa ndisiye ndidhakwe zvakanaka. Mwana wageza siyana nezvenyaya iyi. Hapana asiri kuzviziva, handi irevolution. Asiri murevolution ndiani? Ngatinangane nenyaya yekuchisungunwa nyika vari mujeri varimo mani. Vamonga yenyewo majeru. Ndini Mr. D. Ndoda ini zvandoziva kwezvekuchona vanga munhu uri unyenga bhebhi. Ngatinangane nenyaya yedu iyi yefuti. Handisi ipapo because ndoziva kuti ndogwara remasoja. Gwara remasoja ifuti. Kama musingazvinzwisise vana veZimbabwe, gwara remasoja ifuti. Nebhomba kana zvikonzera futi. Ibhombwe state house yacho mani. Taneta nayo mani. Koti imi kuvakirwa interchange. Yopinda mustate house yacho muone kuti Mugabe ndo yakase ari here. Iri here state house. Nata udarwa nePricard Farm. Kwa state house yavakwa naSmith. Angati zvana Garfield toti. No. Notanga pana Smith. Pindai mustate house macho muone kuti yakaita sei state house yacho. Kora kunga madhendi. Hati nemutungamiriri prime minister president Mnangagwa chicho yako Pricard Farm ndo inogadzirisa yopenya kudarika state house kutiza futi. Haimi vanhu ka mundikwanire vanhu mimi. Mwana wageza iwe ka ndini Mr. D komanda yomweya. Dori mfana akangwara soka umboti zvako zii mbijana. Ina ndiri kuona chitima chinorora ini.
chisingasviki Kadoma, chisingasviki Norton, achisviki Harare, achisviki Rusapi. Haimi indonazvo zvinotaura zvinoguma. Ndini Mr. D ndikukudzai inini manje, handini zvozvo hamuda kutaura zvikazvi. Indakakuudzai inini zvakanaka-naka, ngatifaitei. Mwana hunyoka yemabhunu abude njeri, ndopane nyaya yangu obuda. Toyoku kokusunungura Zimbabwe yaimwe statement. Ina handi kutaura vanhu, kunzwa vanhu vanotaura kunga vane tsitsi kunga chichi. Ndoda zvinhu zvine gobhora. Ndini Mr. D. Andopedza gore ndingonzwa chinhu 1 zvobatsire. Kuondoku iwo pako pachako iwowo wakaibata, aka watomeka shoti nhasi asenza chii, ndauraya vangani. Ndo dhata raibudisa kuti tiri kuvapedza kuendekaruva 4 5 pazuva. Haisi nyoreka, haisi nyore. Wani chacho anokunesa kutangira ndiwadona. Tisatamba nenyika yeZimbabwe nderopa. Zvandotaura ini Mr. D inandisekike, asi ndakataura kuti tichasvika mazuva negore nedheti yamazova ndeye Mr. D ndiye benzi rere. Inandisi benzini denda ipenga ndapengesa vakawanda. Why? Because vanopengesa vakatadza kundipengesa. Ndinokudzai vana veZimbabwe, tisamboita zvemafani zvokunakira zvazvo zvokuti vanhu madla mamwa matii makeke enyu manakirwa. So moda kutitaurira rubbish apa. Ini Mr. D handina time iyoyo. Ndakakudzai kuti Zimbabwe inoda pfuti. Takatora nepfuti, hatina kutora nemasaramusi. Zvituna zviri ikoko zvakasara uko. Vabereka hambozivi kuti wangu akaenda nekupi nekupi. Ndaiva koni ndikaparadzana nemukoma wangu nanhasi anzoti akaenda nekupi. Munizwisisa? Ini naisiri nguva yema1 panyaya yekutora Zimbabwe kuti idzokere mumaoko mayo ambuya nehanda. Smith was far much better, man. Awokire mabridge wana Bati Bridge chichi chisina kuitona Smith. Tongogara akati ini handisi kuti mabhunu akashata, asi kuti ati mabhunu adini abve pachigaro tizvitonge. Kwete mbavha dzapo dzisisi. Imimika ndonzi Mr. D komanda wemweya. One day ndazokubudisei, one shoko richashoka Zimbabwe yese. Vamwe ini ndiri benzi ndakanyarira panapa. Ndiri kuti itai imi handizokuramba chipamhaka zvinhu kaviri katatu. Ndati one day ndichazoona kuti komanda wemweya anopenga. Ine asi handipingi. Imi ndimungatondipengesa. Handipengesi vanhu ini. Ndingapengesa povu yese yeZimbabwe ndingaikwanisa. Asi chivhara nokwanisa kuda kutengera povu yese Zimbabwe motikari. I'm not of that character. Ndikuti ngatigadzise nyaya yedu. Handizvo. Ndati ndoda zvinhu zviitwe nguva iripo. Masoja gadzisira zvinhu zvenyu zvikwani. Handika tikangodaro chete finish bhora, game bhora. Nhasi asida zvokutaura zvakawanda. Imi wakomana imimi itai teererai komanda wemweya.
nevari majeri kumbira mabhaibheri muverengi muri majeri imomo vakatongerwa mhosva dzenyika. Ndini ndiri kutaura ini. Kuve vana Shaminuka vacho, vana Nehanda vacho, vasingasumuki vakambomirira sei? Imi handipengi mani nini. Ndati handipengi svipetise vanhu. Sumuka apa mweya usimuke. Ndini komanda wemweya. Ndutaimewa komana ari mabharaki. Izvezvi ndini ndiri kutaura. Chinjai mafungire. Kamziri 2 plus 2 ndi 4. 2 plus 2 ndi 20 kana 100. Makawanda zvingamboiti. Ndini komanda wemweya. Chichi yamaitirenyesa muri kuita. Zvose zvinotaurwa zvikazvi. Forget, ngatimbozvisiya izvo. Maona kuitwa coffee, tea. Hainaki why? Anodirwa shuga. Samunodirwa shuga imini. Nduzei. Ima fana chisoja. Munodirwa shuga. Zvipime shuga dzenyisi. Kana utomati yacho isina shuga. Why? Hapasina time yekuita sei? Yekudira teaspoon eshuga mukapu. Nekapu yacho siya. Yekofi kana tea. Chisunga mabhanduriya. Ndini komanda wemweya. Zvose zviri kutaurwa tisambotambisa nguva. Chamiso chakatomirira kuti wakomana ngoma ngairikire wakomana. Ndimi. Ndima soja yenyika hakuna rimwe soja richazombouya futi. Tavabva kuhondo tikasero pachinhuwa zvituna zvinhuwa. Imwe misoro ikaenda nenyanza haina kana DNA nanhasi inonzi Ashe Mugabe. Tina Ashe Mugabe uya tione. Hakuna izvozvo zvakatoenda. Misoro yedu iri pamatama nemufungwa nematinofamba nenzara mudumbu. Imi musandipengera. Ndini komanda, ndini Mr. D. Zvose zvamuri kuita zvese izvi ndiri kutokuudzai today. Munanga kuda futi. Ndikuudzai. Amwe zvari kwanzi futi dzabatwa. Hamumubati ndikuudzai. Atoda kumubata. Asina kubuda bhodha reZimbabwe rere. Ena chenjera akati atiza. Kwari kuno mhara ikoko anowana akamirirwa futi. Ndini komanda wemweya odzorwa. Anowanda pa bako ranga ringahwanda munangagwa nderipi pasi pano. Nderipi. Nyika dzose 1 2 3. Tinomutevera tinompindira kune mitemo yepasi rino kuti ndewedu tipei. Why? Because zakadini akakovedza nyika. Noti kusungirira nyoka yamabhunu wavari kuda kuti auye. Chii chaaita mwana uyu? Chii? Hapana. Koza kwewe munanga uko. Ndini Mr. D. Komanda wemweya. Ndati inini. Iwo Chiwenga. Andiri soja guru. AK-47 dzese battalion rese iripo. Wachimbomupa time yekuti anobhuruka umbobuda hake. Omwe zafuta achipinda. Mimi ndichakurova nemba makaipema. Ndikuudzai. Zuva richasvika. Ndofana zuva ndiye Mr. D. Handipengi. Handopengere kuita kwenyu. Nodzokorotsa. Imi munoita zvemarevolution yenyu kana. Revolution inenge chechi. Kunga Dhachi kana kuti Roman Catholic. Haina ine zvokutora Zimbabwe. Muri kutambisa time.
ndini Mr D. Vari kuda zvenyika vanomirira kufa nekusafa. Ndini ndiri kutaura. Imi vanhamwe socha, imi muri mabharaki, chinzwai zvekutaura nakomanda wenyu wemweya. Ndini pano. Andizozoti anchibuda ziya fangana achimhanya kumaolimpiki. I don't want. Ndatodini, I don't want. Variko vachamhanya. Tato reumbavha. Kwa tato rekuti kwanzi ndaita number 1 kumaolimpiki. Tato reumbavha. Nekuuraya nezvese. Ndozvo zvinofamba. Kana bhora chinge rangonzi tsve. Imi bhora rachinge rangonzi tsve. Ratotanga. Chasara chi half time. Rikaramba futi hanzi draw. Zvikaramba futi hanzi kumapena. Manje ini Mr D takumapena manje. Hapasina zvekutamba. Zvese zvamukutaura ini Mr D mukutambisa time. Imi vakomana vesoja muchipikata dzisimbe. Yose ngoshe. Uri mufana mani kwandiri Mr D. Chita zvinofamba. Gesa utaura kuti matiregerera. Azilongo gesa because hakuna kwachapota nako. Iyo ndiyo gomo guru racho. Hamuna zungunuza Mugabe. Gomo rikatini raka. Michika donaka. Kumunanga gwachi. Mizi yaka singa zipuriki ndei. Ngachake katapira. Katapira ifuti. Zikachaza nemabhomba futi. No mess. Mwoda sisine munhu apara zvinhu zvese kudai. Nduzei. Mafana. Tarisai. Mazaze mangana ari kunopiwa makepesi. Kwanzi wa graduate. Unokugraduate achi. Kugraduate namo. Uda graduate. Wagraduate mabhuku. Wagraduate namo. Ndini Mr D ndikutaura. Basa racho unorwana kupi? Imi 1000 isi muri graduate. Basa racho munorwana kupi? Hakuna. Ndapfekedzwa kepesi chete nebepa. Rigweta sei? Imi wani imi mungati ngwarei mani. Ndini Mr D. Ini handikuda zvokupenzwa nevanhu vasina kana munyati. Vana nemunyati futi. Zimbabwe yakati wane futi. Ndindi kutaure. Zimbabwe haina huri kutaura munhu. Munanga kwari totiseka kuti mapenzi mastupid. Asi zvari kuita. Futi. Iye aneza kuti futi wani chete kanzi kwabatwa futi. Hamumubati munanga gwawe. Kwetezvo. Bhora rikumashanga rati kutambera. Asi usera munhu. Indikutaura zvinhu chacho. Kama mabhuku ambuya nehanda zvirimo kuti ndichatora ropa radini rarasika. Ndimbuya nehanda. Hazvina basa kuti ini ndichatungamira. Haana kutungamira. Anowane tambo nganganga. Asi takuda kuregerera zvakadaro futi. Nemunhu wedu watakatarisa. Imi ndibvirei apo imi. Ndi Mr D. Kana ndichipenga kaininika. Rekai ndipenge. That is why nchitaura kuti mudhara anzani. Anzani mudhara. Tagure anzani. Uyu mudhara uyu anotaura seri. Anotaura mapoints mudhara uyu. Anzani tichagurei anzani. Anotaura mapoints mudhara uyu.
mumuteerere mudhara uyo haazi benzi ndini kutaura Mr. D ndomwana kauyu mudhara kau anototaura zvinhu zvisireti tichagwirei ya something of that sort ya anotaura straight haatyi inonzi Mr. D komanda wemweya itai zvamuri kuita zvese zvamarevolution but hazvina kana dhoo ihurukuro dzepasi pemushakata mukumirira kuti shakata dzichadonha zinoibva rini shakata dzacho muri mumvuri weshakata zinoibva rini kura mutirunira risina kuibva ndini Mr. D inini zvokuti inini ka ndida kuzvimwira doro rangu handizvi kuvhiringiswa I don't want chinangwa chandoita ndo chimwe chete zivaone futi ava angwanzive zvefuti hatidi endai kumachechi munonamata munopfugama muriwo kuna Jesu asi muzive kuti Zimbabwe iyoyi yamuri kupfugamirika haina kutorwa nekunamata yakatorwa nerufu neropa nepfuti ngangani narambizi kuti ichaizva asika zivai pfugamai munamati asina matera zviripo haana kuti zama masista vana nani kunana St. Paul's kwese kwatakavanaku vaimhanya asi tavataura kuti mirai kamuchinamata namatai hatinei nemi hatinei nemi ndini Mr. D vanoenda kuchechi endai ese endai munoparidza shoko rimwe iroro shoko 1 rekuti Ishe tenzi takuwara nenzara tibatsirei mweya unoti ngaupinde kwese nemumajeri muya nemujeri gadi ari kuchengeta vanhu asina mhosva mujeri umwe haisi mhosva yake Mozisi akabva kuvatongi vanopa jeri munhu asina mhosva ana mhosva mhondi chandoinosiwa achiita scot free chichocho inyika ndio muri kwanzvera maelection munopenga mundikwaniremi ndini Mr. D handidi kunzwa mweya unonhuhwa wakadaro so handidi ndoyo kumisi kwangu ini stupid dzevanhu nyika ndefuti asanzura muzarwana regai kuenda kumachechi ina munonamata asi munamata nenzwi rimwe chete Ishe wadi wedenga takuwara chitinunurai monunurwa neiko nepfuti kwete newine machicken box asinunure nyika zvezve ndikuta zvinhu zvemweya kuti tauti imi ndini Mr. D komanda wemweya ndati takwana hatichadi taneta on your marks isina get ready isina go chichocho tokoramba takangodai kumirira kuti go pembe yacho ngairireka misana inokwarai morasika papi kwemimamo ndati handisi kuda zvokuti kwanzishi vanzi ndinga ati zvakati ini ndino mwacho ndino ini Mr. D endiri kutaura chokwadi chii chatinesa vanhu vaMwari chii kungopanduka kuti handishadi zvezano handishadi because ndarwadziwa marizini unawo asi kuti uchibvisa ka ifuti vanhu vaMwari ndini Mr. D ndikutaura zveo zvokutaura zvazvika kutambisa nguva
Monga Putin auda kudeclare war ari kusiya mhosva dzake kudeclare world war kuti inini kamanda kana world war yacho ngatiti munhu ari kuziva zvinhu zvakapa imi aziva kuti kusiri kufa kwacho ndikupi ngatifei tese ndo zviri kuitwa naMnangagwa izvi kuti ngatifei tese hatifi tese naye iye achamhanya mamairi zvichamhanya zvikananga izvi mani zvakatongwana ndezvakatobuda kudhara zvimwezvi zvichaitwa maputi achatsvagirwa sauti kuti zvifaye ndini ndiri kutaura komanda wamweya vanazana stori asi kuti kwanzi ina nemi itai zvamuri kuita asi kwandiri isi nonsense asi urambizai kuti muite zvamuri kuiteni no nix asi kwandiri isi nonsense why because ndii ndinawo masoja acho ndati muchazondiona kuti ndiye Mr. Dew uku hawanta kwanzi vanotreniwa kutrenwa vanotrenirwa imomhani muZimbabwe macho imomhani ati unongopinda kutsvaka basa zvotopereka imona training inobva kudenga ndizvo imi musandi wai muda kundinakidza kudare mini mastupid evanhu I don't stand for that ndozi komanda wemweya ini nyaya dzachatambira muZimbabwe training nepfuti zvese zvirimo muZimbabwe man forget who are you expecting kuti achachinura Zimbabwe iyo sadek yakumamira ichiti mahwina chakabuda chi ndubvunza pasi rese ndiangasiri kuziva kumama kuri kuita Mnangagwa manu pasi rese ndiani hakuna vanotitambusha hazisi zvimakanzwa anga zvifuriziwe ko isusu taamazisi imi mundikwanira pa ndoda kuti ininika kana mudzalageza ngatauri hake zvaanoda but zvaane full stop kudhara nekoma achayambuke pamudhara kana ale kuyambuka ngaajambe handi soja ngoma yedu yorira takatangobvarura takubva imi takubvarura tose tobvarurirana ndini komanda wamweya musati apa zombonesa mani apa mani zvimakembe zvinganiko zviri muZimbabwe zvemasoja ndepapi kona ipi yandisingazivi shatamira ishoko 1 kana tsuri yorira hameno vamwe vanonzwa kuti kanda kuti kana tsuri yorira vanodaira vachadaira mundidzidzise ndiye ndisati komanda wamweya thank you vanhu veZimbabwe thank you